Ndingangoti riki riki kwandiri ndaimuona semukoma. Pananda grade 3 yanga grade 7. Tichidzidza kuChengu, Chengu Primary padhuze nepama Zimbabwe grounds. And by that time anga asati akuimba. Riki riki mune kuti music chinje kuti akatongokura achichiita. I still remember ari by that time nansanda kuenda kuchikoro, but panga kuma grade 3 aitwa mupercussion band, achitoridza drum. Then paakakwanisa kusvika paEgypt anga kupinda mukwayo. Panga kuma grade 4-5 anga atomuschool choir, akutoimba vachitoenda vachitotrenera munyarutsese ho, vachitoenda kumakombecheni vachinoenda kuCJ. Asi so paakagara kunoku chikatibatanidza ndechekuti moms yake nemoms yangu vanga vari mabest friends, vaiwirirana. So chaigara chichitoenda kumba kwavo, iwo achimboyawo kwedu dzimwe nguva tichiswera tichitamba tese, achindidzidzisa lot of things. Munhu anga aripo asi munhu anga akaomera. And paakazoti achanga zvemusic paanga akudzidza kuAlan Wilson kudub, anga hapana akambofungidzira kuti achasvika that stage necarier yake nethe love of music yaanga anayo. Akatanga kuimba achiimba achiimba. Then later on pane pakasainya this other group raiimba gospel. Was way back even kuchurch anga ari mumkwaya achiimba patoita kuma form 1 form 2. Then izvinhu zvaomaoma pane pakaoma zvinhu 2008. Riki riki ndo paakati ndakuda ndakunogara kusouth. And akatoenda zvenharo kusouth kwacho. Vabereki vake mhonzi yake isingabvume because blas yake by that time takudzwa anga ku UK. But semunhu anga asina time enda ku UK zvinhu zvasvisati zvanyatsoitable. Then riki riki ndo paakadecide ndakuenda ku South Africa. Ndinonono ndoita se angaita kakosi kake keteaching. Aita kakosi kake keteaching aenda kusouth pepe zvenharo zvezvi. First year 2009 zvaiita kunge zvasvikawo mamba, but kwakusati kwawandwa nemazimba kusouth. Then tozvanoti 2010 takutoona mukomana mavhidhiosi ake mamwe acho akumaona. Ndo paakafita first video yake yenzi Inqaba, first video yake, but haina kuonekwa nawanawanda. But the good thing about riki riki ndechekuti